Chipanga ramdenga. Chipanga ramdenga. Mutende umo. Chipanga ramdenga. Amberi ne ZANPF. Iko zvine zuva ranyuraka. Takuda kuti slogan nunzikwa nevanhu vari kwamutare. Slogan dzekupedzisira. Amberi ne ZANPF. Amberi na Mugabe. Mugabe oye. Mugabe oye. Pasina Joyce Mujuru. Pasina Titmasi Mutasa. Pasina vanorota vachitonga. Pamsoroi mukokwa wedu mukuru ari pano comrade togarepi vanove secretary for youth affairs wedu mudare guru repolitibiro pamsoroi mai mchinguri vanove mukuru zvakare vari vemukuru wedu zvakare muno province Manicaland vari secretary for transport mudare guru remusangano weZANPF mupolitibiro pamsoroi nengo dzesendero committee dziri pano ndanganda kutosiya wangu muzukuru minister mushowe manhasi makawanda muzukuru pamusoro iwa mushowe vanove gurukota rinoona nevechidiki muhurumende vari zvakare nhengo yepolitibiro musangano weZANPF pamusoro imemba dzesendero committee dziri pano vakawanda ndiri kuona nababa madiro vana baba masambu vana baba dumbura vana mai mawire nana vanzuma neuwandu hwenyu Tukuti pamsoroi, chairman we province we main wing, pamsoroi, tine national executive members zilipano, wamwe wabva as far as Midlands wana comrade Matutu, wabva ku Harare wana comrade Hamandishe, ne wamwe wari mukati mwana tete Christine wabva ku Harare, pamsoroi members ze national executive zilipano, provincial youth chairman wedu comrade Manyanga wana, pamsoroi ne executive yenyu. Memba dzose dzemusangano dzewomen's league ne youth kuma districts uko toti pamusoroi tine madzimambo ari pano anichavadome nemazita pamusoroi kwamuri vose vanoremekedzwa ari pano pamusoroi rini ndiri postori ndiri kuona pano pane vapostora zvakare ndabvunza kuti ndevechii zvikanzi vanenge vejekenishen ndizvo herapo Saka regai nditi kune vapostora runyararo kwamuri. Aiwa kana tichigona kuita maslogan, tichidaidzisa slogan, ko slogan yechechi inozonetsa papi. Rugare vapostora. Zuva ranyura, tave nemutambo wakanaka ndibvumire nditende. Vatungamiri vabva kwakasiyana siyana, vatikuta pano. Ndoda kutenda komure togarepi. Je mutungamiriri wedu achangobva kuburwa dai iri motikari kana anga vemavhiri toti mavhiri manyowani paanotsika posi anosiya madhindo chef togarepi toda kuutendai nekuya kwamaita kumanicaland province kuya kwamaita kumanicaland province mataridza kuti chigaro chamakapiwa nemusangano weZANPF machigashira chigaro hachingagarirwe zvemuofisi kubuda kwamaita mukuru Matambira chipo chamakapiwa na vamugabe chekusenzera chigaro. Toda kuzvitenda izvozvo. Toda kutenda zvakare. Member dze National Executive dzabva kwakasiyana siyana dzandambodoma nemazita revamwe risina kudoma. Toda kukutenda iyi. Member dze Politibiro dziri pano. Vamwe muri vaministers. Masiya mabasa enyu ana baba mushowe. Mukaona zvakakodzera kuti munge muchiuya pano. Tinge tichizotandara pano. Toda kukutenda iyi. Gore rino comrade togarepi hatisi kupemberera kugadzwa kubhetidhera vamugabe zvakafanana negore rapera gore rino tiri kupemberera kugadzwa kubhetidhera vamugabe mushure mekunge vamugabe vagadzwa kuita chairman weAfrican Union mushure mekunge vamugabe vagadzwa kuita chairman weSADC so this year's celebrations are quite unique Just because tiri kupemberera zvigaro zvavamugabe zvakare zvakawanda. Tashivasitsa makore atiri kupemberera pano. Asi zvigaro zviri kututsirwawo. Kuwanda kuri kuita makore avamugabe kututsirwa kuri kuita zvigaro zvavo. Kuno kumanika lentiri kufara
nepamusana pekuti tiri kupemberera birthday raMugabe nhasi musure mekunge sondo rapera tadzosera vaMugabe zvigaro zvavo tadzosera vaMugabe maconstituents avo inoti danga mvura chikanga constituents neheadlands constituents handingaregere kutaura kuti dai pasina utungamiriri wetiri kupihwa namai muchinguri dzimwe nguva tingadai tisina kuhwina zvine mutsindo maconstituents atakahwinayo mukuru yanga asingagari pasi vachitibatanidza vachitityaira semombe kuti muporo ifambe ngatimbovaomerere maoko ndingaite chitema pamberi pamwari ndikagara pasi ndisina kutenda provincial executive yemanicaland province kutinge takaungana pano vanga vasingarari provincial executive siku nesikati chairman toda kutendai neexecutive yenyu nemutambo mukuru wakanaka wakadai toda kuzvitenda izvo ngativaomberere maoko hama dzangu tingaite chitema zvakare ndanga ndakagara pano pahigh table apo ndakatarisa uko ndiri kuona mamwe mabhazi akanzi rental group of colleges ndiri kuona mamwe mabhazi uko akanzi benza brothers runyararo kwamuri ngatidzidze kutenda zvaitwa nemwana womumwe ndandiri kubvunzwa uriko mabhazi akanzi rental colleges asi mabhazi ekuharare rai zvikanzi ndeekuharare asi ndeedu muno mamutasa district nekuti muridzi wavo mwana wemuno mamutasa district ndokutarisa zvakare kuti muridzi wacho ndiani izvo handina kuzobvunza munhu nzi benza anove benza wamune chikwereti naye imimi vanhu vemutasa district benza wamusina kupa mavhoti akakwana mugora 2013 benza anove mitambo yesenetwa muno mumutasa district ndiyo munomira naye zvino aiwa akatoda kuti yapfuura nguva yekuti vamwe ndovo vanondodya zvinhu zvabenza vamwe ndovo vanozondovhotera benza ngatiti kana tada zvinhu zvemunhu ngatibva tazadzikisa nekundovhotera munhu iyeye pana mukoma gladmore vaenda kupi mukoma gladmore amboya panapa vari pano mukoma gladmore vawe mukoma gladmore maita zvakanaka nezvamaita isu sevatungamiriri vechidiki mukoma gladmore hatichatombomiriri kuti nguva restructuring ikwane maemuchinguri mukoma gladmore vatongove mudepartment rekomisariati musangano wezanu p f pose pamuchafamba muno mutasa district pose pamunofamba manicaland province takupai beef up yerekomisariat department vambaina mukoma gladmore bhiurawo repekurara bhiurawo rechikafu tinobatsirana kuri bhadhara mukoma gladmore mari ekukomisariat toda kutenda ndopedzisira ndichiti nhasi hausiri musangano hongu vanotaura vataura vane nzeve dzekunzwa vanzwa asi chokwadi gungano riri pano hausi musangano pano taunganira mabiko ndosaka muri kuona paine makeke ari panapa zvino tinenge takanganisa manje tikati mabiko osvika pakupera pasina kumbotambwa pano so hama dzangu pano panofanira kutambwa pano ndichakumbira mai muchinguri ndimi mukuru wedu kumanicaland motungamirira high table yese iyo
Yeah.